Davita wakatambawo kusvika maila popota miri yemundo kuimbawo nenindoi mumastreets esocial media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa vazukuru vasekuru seni, ndinadzo nyaya dzandakuvigirai dzandoda kuti ndinge ndiri rinoshare nemi sekuziva kwenyu kuti takamboita time tisinga-upload mavideos vazukuru sekuru vari pazororo zvishoma handiti asi aiwa toda kuti tingobatanidza nyaya dzedzimwe dzakanga dzichipisa pavhiki rapera. So chiteerera kana wanga usati wasubscribe paSaindi TV, aiwa mukana tiri nawo wekuti udi usubscribe wotena on your notification bell kuitira pega pega patino uploada mavideos you will be notified. Handiti chitoti maswera sei vazukuru vasekuru Saindi kwese kwamuri ndichitoti ka happy new month and also happy new year happy Easter vazukuru vasekuru Saindi. Handiti munge muri munofarawo musazofare zvakapfurikidza mwero ndichitoti zviri kufamba here kuchando kwamuri uko kuZimbabwe, vari kuSouth Africa, vari kuNamibia, Botswana, Zambia, Malawi, kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saindi. Sekuzova kwenyu vazukuru tanga takamboti timbozorora handiti so tatirega tingobatanidza nyaya dzachona dzese. Murandakadzi ngatitange neCat Family. Sekuzova kwenyu vazukuru sekunzwa kwamakaita because mukasadzinzwa neni sina umboho hwakakwana handiti sekuzva kwenyu madam handidi kuti madam boss ndinozoita sendinotaura madam boss ayo boss lady weCat Family amai Titi naObina handiti vaipisa murudo zvakangopisawo 2 minutes zvinozopera zvakanaka vazukuru sekuzova kwenyu vanhu vanga vasingazivi. Ndofunga ndamboita rimwe vhidhiyo ndichitaura kuti nyaya dzaevidence chera kana muchirurangarira ndodziziva nedzaObina vakomana kuna point ndoazivawo handiti mukomana aritori at large vazukuru aritori pakutotiza so angangotizirawo achimanyira mumaoko ani emurandakadzi. Sevanhu vanomurandakadzi advantage yakaita ndeyekuti anokandawo mavideos pasocial media so vai vari kumutsvaga vakazomuona kuti ave mukwashe kuZimbabwe. So hameno zvakazoitika zvakaitika kusvikawo muchinda azorova pasi. Mukada kucheka izvezvi amai Titi na Mr Obina pachisina vazukuru vaida kuti zvipere ka vachida kuti vazofara ka aiwa afarai zvenyu mukana uri but hapana chekufarira zvinowanikwa vazukuru. Tinopinda murudo tichibuda as long wandisechi baba macheso akaimba zvikanzi nemuzukuru wangu Ale chero wandisiya ndiri mupenyu handiti tichibva ipapo vazukuru passion handiti panganai Java chikomana chipanga ichi chiri kunzwa chakaita tsaona vazukuru hanji chakaita tsaona nevari kuchando kwavo ikoko kuUnited States nemotikari yaivhaira nayo zvakanyanya inonzi iyo Lampompo handiti hanzi akaita tsaona zvine zvikunzi angana mufundisi Israel handiti Pastor Israel ndo vari kunzi vanenge vakati kuware zvishoma asi vari kurikavha haana kukuvara zvake. Sekuzva kwenyu kuti ane mainsurance kune dzimwe nyika dzakanaka anoshanda zvakanaka. Mukomana atova neimwe Lampompo iri nani zvakare handiti takatomuona achitaura achiti aiwa ndipere zvekumhanya. Mukomana aisimbisa kuti aiwa apere zvekudaro so ndo dzimwe dzenyaya dzanga dzichiitika pavhiki ratakanga tisiri kukubatai but aiwa tatirega tibatane nadzo tibve pano tibva taenda nadzo mberi. From Uncle Saindi, the only Zimbabwean uncle. Aiwa muve nenguva yakanaka neholiday yakanaka vazukuru vangu tichitichi much love.